wakasvikoti vara takishop izvozvi zvavabva vauya vakawanda kutotanga kuimba bhovha yaramba mukadzi uyu akatopfura ndiri panze, akabereka mwana, akatakura bhegi, achidzoka akadzoka futi ndiri panze asina mwana. Simba ravo nderei rekuti iwo munhu washaya mwana wako mudiki ane 11 manzi wamushaya, wotowana simba rekunohodha chingwa nekutotengesa. Muridzi wemwana aitira wetu kuseri kwetoilet akati mukaona shopi yangu yabooster mukazona ndaita mari dzangu musazoti ndakaromba mushure mekunge mwana uyu atoshayikwa. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nemusi wesvondo vanhu vazhinji pamafoni pavo pakafuma paine nyaya yemwana uye mufananidzo wemwana mudiki akanga ashayikwa. Mai vacho vachiti mwana uyu vakanga vamupa umwe mudzimai akanga atari kunyanyotamba naye asi haana kuzodzoka nemwana, vachienda kunotsvaga paakanga ati anogara vakasvika munhu iye achinzi haagarepo. Nhasi uno tashanyira muri ishi uko kwatasvika tichinzwa nambuya vemwana vachitaura kuti nezuro husiku mwana uyu akawanikwa ari muberere memba kuma9 manheru. Zvakaitika ndezvekuti ndaitowa kumusangano kwaMutoko. Musi watatanga musangano musi wa7 ndomba ndakafonerwa manheru, baba ndo akatofonerwa. Mwana mukomana wangu ndiye akarora mudzimai ane mwana wekusheka. Mwana ashayikwa kumatutu ndobva ndatobuda ndonzwa zvekutaurika. Ati mwana kushayika chirudzi. Ndobva ndatogadzirira usiku kuti bhazi rosimuka nawani kubva kwaMutoko kwatati. Ndobva ndatokwira bhazi ndobva ndayabva ndasvika pana. Ndichisvika panapa ndikaona paine murora, chibva nditaurira mama zvakaitika ndezvekuti pane customer yanga yagara ichitenga kutakishop. Tatatoziwana zvekuma 3 months. Aiuya achitenga, dzimwe nguva aiuya nemurume wake, asi murume wacho aisaburuka mota anga ine marasta. Mukadzi anga ine marasta. Vaine mota andichazivikana icho yakataura. Saka mukadzi ndiye aivanzouya achitenga kutakishop achienda. Saka tata akutoziwana zvokuti customer inogara ichitenga. Saka zvakazoitika ndezvekuti musi weSaturday anzi akaema kusena akatenga zvinhu $5. Anzi akatenga airtime nechingwa ndobva asiya change $5. Saka iye kumasikati ndobva adzoka kuno achida kubika kuti adye takishop ari papo. Saka ndakasvika akasvika nditori panze akandayostora change yangu. Adzibva ndatomuti chisara wakagara nemwana pamugodha ndakumhanya kunotora change ndo yanchikupa. Yebva amhanya kutakishop atodzoka akagara. Saka muroro wangu ndofunga mapiritsa haana kumugamuchirawo pakurera paya. Akakurumidza kuti apambire mwana ane 5 months. Saka aibereka mwana nhumbi yatokura. Ina nditoti ndikabva kwaMutoko ndaitora mwana ndoenda naye kukadomo. Saka ndakamuti anza kutondimoka paitoti uri kuzvigona sei kuti unotoku wakabereka mwana uchisunga nedumbiro razvikuremerera azvikurwadzira. Ndikatoti ndatozvijairira. Ndobva ati tichitotara ndobva ati ora tichindipa mwana ndiende hangu naye ndimbonotamba naye ndozodzoka ndokupa mwana. Andikati unotora mwana inini kwa unogara handikuzivi. Andobva nditi ndogara minopa akadhairektwa ndofunga road number 3 yapo. Iye ndo road yaanobuda naye achienda kucheche kwa kumaswekuzasi akabva akasikawo padzivi. Ndobva ati alright svikanzi alright ndakutora mwana kana ndinozouya naye kana ndanonoka unonditevera. Akati achindipa phone number dzako. Ndobva andipa phone number dzenetwork. Uyu ndokuenda kutakishop ndokuswera achitengesa. Kuma5 aona kuti munhu yaanonoka kudzoka nemwana. Ndobva murume wacho asvika ndobva sarai muno baba ndinoda kuteera mwana. Pane munhu atora mwana zvakadai. Ndobva atevera ipo. Asvika abvunza pamba pasvikanzi munhu yatimuzivi pano. Bvunzai pa next. Abvunza pa next kanzi atimuzivi pano. In fact hanzi kusvika kwakaita pana pakasvika ine kamwana kamusikana. Kairadza zvekuma 3 years kanga kabata mumaoko. Saka hanzi ndatonzwa kuda ndakava ndatonzwa kurowa kuyana ndokuya kudza murume. Kwakutoenda kupolisi vaita police report. Saka ini pandakasvika pano ndakatongosvika kuti gara zvikanzi polisi yawo. Vakauya mota yepolisi zvikanzi handiyemwe kudiwa kubva taenda tiri mwana wangu anga atoendawo kuStonebridge kwaari kushandirwa kuitira kuti mwana adiwe kumapostori. Ndobva tabuda pataenda kupolisi zvikanzi nyaya yenyu ita iri refer kucharge office CID homicide ndokwatakuendesa. Takatakurwa nemahendra tikaenda ikoko mwana wangu akazoyata ikoko. Ndofunga takazobvako kuma6 dzemanheru. Takasvika kwatosviba tikasvikovata. Hatina kusvikovata muroro wangu paakabuda kundotsvaga muriwo akasvika akatonzwa vanhu vakutombunza. Komabvepi vanhu vangu vaiti hanzi mai adhi wavharirwa. Kuvharirwa kupa handina kuvharirwa tati kucharge offices. Tabika tarara. Mangwana acho makuseni zuva rangoti kwirei. Ndopatakanzwa noizi yo titori mumba muno. Chii chiri kuitika? Tazoona pano kwa pano. Budai toda kunzwa nyaya yemwana awanikwa here. Tabuda paya.
muri kuti kudii? Zvikanzi toda kunzwa nyaya yemwana nekuti mukadzi ari kuziva kune mwana nekuti mai musi weSaturday akadarika vamwe vakadzi vacho ndoaitaura. Takamuona akabereka mwana netauro nemalainzi eyelo nechichangani bhegi nechitsaga bhegi. Akabereka mwana akaenda akadai akasvikosangana nekombi yevaiti aibva uko. Kondakita akaburuka akasvika akamupa mwana nechichangani bhegi iye akadzoka asina mwana. Akasvika pakati popotera kuti chenji yangu mune dhora rangu chichi. Saka toda kuti mai ataure kune mwana, ari kuziva kune mwana. Muri kumbotaura kuti kudii? Ndo zvakaitika. Wese wakutopopota ipapo. Mukomana anogara next door ndobva abuda atora mwana wangu. Zvikanzi zveshuwa mudzimai wenyu ndakasangana naye neSaturday kuma11 pambari paZBC akabereka mwana ine chichangani bhegi nenhingirikini nechisaga. Achienda ndikamuti makadai mai havana kundidaira. Zviri kubva kupi zviri kutaura? Tomubvunza munomurora muri handina kwandakabuda ndikaenda. Ende matauro acho ari kunzi akaberekeswa naye. Muroora wangu muri kuona tauro riri paseri pedhori nemadodori. Ndo tauro ranga akatenga ndikazo murume wacho anga asati akunyatsoona. Ndikazotenga wari makorokoto ndikamupa emadhofiri akachipa $4. Ndo matauro ainawo muno mari tu. Saka zvadaro wataura statement yavo havangaendi varamba wakamira. Hanzvadzi yangu bva yauya. Hanzvadzi yangu anoshanda kuzesa, mukuru wekuzesa. Ane mota yakapiwa ibasa GD6 yakada kudaiso. Asvika amisa mota uko akasimba nemudzimai wake ndobva waburuka. Varipo wakatarisa ari kuzviona. Vauya takagara vakangorindira ipapo kusvikira wati takuenda tabuda tahagana. Totonzwa kuti vari kutohagana. Vaenda vasara zvikanzi wanga watoya kuzopiwa mari. Ndiye munhu akatenga mwana, wakatengesa mwana. Plus varoda kubhusta takshop. Varida kutengesa mari vangu vatosiya mazimari. Izvi zviri kutaurwa vachingodedzera. Zviri kubva kupi zvinhu zvakadai izvi? Isu takangonyarara asi takusvika pakutoshushikana. Ipapo pakaenda ava ndakabva ndabuda nemurooro wangu nepapa aenda kucheche kwakanganzi uya tinamate pamusoro pemwana. Mwana wangu achibva asara mota isati yasimuka. Hanzvadzi yangu ndobva yamuti muzukuru zviri kuitika izvi. Tora vanhu vari kutaura manhingiriki navo muende navo kupolisi vanopa zvavari kutaura izvi. Mwana wangu akatsvaga mari akaya mota akati handei, vamwe vakanga vakuramba ipapo. Akati aiva handei munotaura zvamutaura kupolisi. Ndobva atora mukomana nevakadzi ndofunga tuere amene ndobva aenda kupolisi vakanopa ripoti yavo. Takati zvinhu zvaakumapurisa. Asi still havana kunyarara. Tarara mangwana makuseni nezuro. Mauya hama dzakawanda muno dzekumusha kwemurume wangu. Vauya kuzonzwa nyaya yemwana. Vanga vakangozara kwesoko vachiburuka uko vachibvunza kuti vachifona zvekubvunza kuti ndepapi. Vamwe vatonzi muri kubvunza pemukadzi akatengesa mwana. Handei tinokuratidze. Wakasvika pakazara vanhu pesa vachitaura zvavanodai vecommunity. Vakasvika ndobva vasvika vazara tagara muno. Vamwe vauya vatosvika noka. Saka muroora anga asi kudya takatogara tomuti idya ndoda sadza tamudzisira ari kutodya sadza akazvitakura. Wapinda mai wavo. Uri kutodya sadza. Uri kuziva kune mwana ndiwe. Tikuda mwana, vamwe wakabata shamhu zvakaraswa mugadhe shamudzi wangu wakabata. Nasi toda kumurova, tichamurova azondorwa neCID. Tikuda pane mwana anoziva pane mwana. Muroora akungochema. Zviri kubva nekupi? Takazobuda tese, mwana wangu haatauri. Takazobuda tese nanatete tikapenga panzapa vanhu vakadispesa vakaenda. Vaenda kudaro vakandomira apa vakafonera bhoshongora. Ndofunga kune vane maredhi ndatozvinzwa zvautauro zvakabuda pana bhoshongora. Wakumudza kuti mwana vabereki vemwana uya yekushayikwa. In fact anga akahodha chingwa chakawanda ndobva anorara kutakishop charamu. Ndobva tega ndimbotengesa chingwa pamwe chingaparare because chingwa chinoora. Saka wakamona akavhura takishop. Ndobva waenda ikoko utovhura takishop muri kuziva kune mwana. Panzvimbo utosvika kuti mwana wangu zvauri kuita hazviiti izvi, mwana mudiki. Uchiri kutsvaga mwana vhara takishop. Wakasvika kuti vhara takishop izvozvi zvavabva vauya vakawanda kutotanga kuimba pavha yaramba. Wakabva ikoko wachimimbira kusvika mwana wangu wasvika pana akasvika tangogara tapusa kudai. Vamira kuti toda kunzwa pane mwana. Tiunzei pane mwana, kunzwa pamakaisa mwana, makachekesa mwana, makatengesa mwana. Vachitaura uri ndopatakazobuda tikaita noise nawo. Ndobva wabuda bva wandomira. Watofonera bhoshongora tiripo kunzi anga atovhura takishop, mutakishop makazara akachekeresa mwana. Pakati panotoita queue vanhu vanotenga, patori nequeue vanhu vanotenga. Izvozvi kana amene wakateerera radio.
Tikati alright titangonyarara. Saka zvinhu zvakazoti zii kuma2 wangoti zizi hapana angashara nezvazvo. Kumazuva rodoka ndobva wadzokera futi kunonamatirwa. Isu taingo kwataenda kwese tainzwa kuti mwana within 3 days adzikwane mwana muchange mamuna. Asi munhu achaya nemwana amumuoni achangosvika achingotsveta mwana muchangoona mwana akatsvetwa. Ende iniko ndakabva kwamutoko ndakasvika ndakazvodzoka wanga vachienda kunoshandirwa kwakasvika wakazvodzoka. Mapostori ekwavanonamata vakasvika zvitaura vazhinji vaingoti vanhu vaingoti mwana haana kuurayiwa. Asi munhu akatora mwana akatora achida kutora mwana kutochengeta iye. Asi izvezvi nekutekeshera kwaita shoko achangoya achingotsveta mwana muchangoona mwana akatsvetwa. Tikati tichangotarisira Mwari zvavano sekuda kwavo. Tauya panapa vanhu vakanonoka kuenda vanga vari pano takanonoka kugeza. Vanhu vaenda tichigeza tapedza mwana wangu nemukadzi ndobva waenda vakazodzoka vachizogeza. Mukadzi apedza kugeza wakasvika ndapedza kubika. Ndobva mwana wangu ati tangai mandipasadza ndinogeza ndobva taja. Saka laiti repanze ranga rakadzimwa ndopakati batidzai achida kuti aisirwe mvura. Laiti chingobatidzwa ndokuona mwana akaradzikwa pakona akaputirwa netauriro. Angosiya akangotsvetwa mwana akakotsira. Kumanguva yoko Mapast 9 dzemanheru zvokuti dai takakasika kurara mwana iye pamwe anga achangorara ipapo achifane chando. zvichireva kuti mwana awanikwa. Mapast 9 apa pane chiruwa chiri papa akati achibuda aida kutondogeza ati batidzai laiti harina kubatidzwa. Achibuda kochi chiri papa abva amhanya akadai mukadzi wacho achibuda achitera shona kuti usvika achisimudza mwana kudai akatokotsera kudai. Akapfeka chiromba chaakatorwa inacho zviri pape ndo zvaakatorwa inazvo. Ndobva tamutora mwana tikasvika tikamunamatira panapa nemunin'ina wangu. Tikada kuti ndobva tamubvisa hembe kuti muchinje. Ndobva tamubvisa pamba ranga rakaita kutota kuti tapa. Taura cho tori netsvinero riri papo iro tsvina yemwana. Ndobva vafonera polisi kucharge office zvikanzi mwana tamuona soso zvikanzi endai naye kubudiriro 2. Ndobva haya mota ndobva tabuda pano vanhu beno kana vezvinzwa mudzimba dzavo ndobva taenda takasvika kupolisi wakati mapepazi acho asi avharirwa nevaenda nemwana adhambiwa avaniko akadhambiwa kubhini ku2. Saka munozodzoka mangwana tikati achitokumbirawo tsamba yekuti tiende hospital mwana anoonekwa nadhokta. Ndobva watotinyorera zvanzi aisi pressure bva watinyorera tsamba zvikanzi endai. Tikasvika kuhospital tasvika na3 kunze kweedza panapa. Takarara pano uyabuda nemudzimai kudzokera kune munhu aimubatsira minamato ndokwavari izvozvizvi. Vadarika apa chakarara watouya takavata vanhu. Vachakarara tazoti ngatimuke munin'ina akusuka ndiro pamunin'ina wangu. Vauya. Tauya tayozonzwa kuti mwana avanikwa here nepolisi. Makataura zvamakataura nyaya iri kumapolisi asaka ima ava nani. Ndobva ndabuda ndikati mamuka sei asvikonokawo changa akamira. Zvikanzi vari kuti hanzi tauya kuzonzwa kuti mwana akawanikwa. Ndikati mwana akawanikwa. Hanzi atafara ndo zvazvichitirwadza chichichi. Wabuda vachingobva apa vatanga kutaura mashoko imi. Mugari munomu ari kutomutama. Muridzi wemba toda kuti atomudzinga atigari nevaroyi munomu. Takshop iyoyo toda kuti atobve panzvimbo yedu akasabva achaona pachabva vanhu vari pamba pake toda kuchamudzinga usiku mutakshop imo. Ende pakauya mota yaZBC pando wakatoidana. So indakaenda nekuZBC musawandai panapa zvikanzi nasi atishandisa ndemozoya nemandi mapiwa tsamba yemapurisa handina kudzokera nekuda kwezvataita pano. Asi takangoona mota yamira pa vachiungana kuradza ndo wakaidana mota havazivi ZBC pano. Chii chamuda kutaura gogo? Mutaura nyaya yekuti vanhu vaenda vachinoshandirwa imi makaendawo kuwanikwa kwaita mwana chii chamuda kutaura? Aiwa ini pandakaona mwana ndakafara zvizhinji but zvazoitika nhasi handichanzwisisi. Nemashoko ava kutaura vanogona kundipondera mwana wangu. Haatomugari muno anotobva muno tinotomudzinga vanhu vabva iva vari pamba pavo tida kumudzinga usiku. Saka ndichazviri kureve ripoti yavo akavapa kumapurisa. Mapurisa asatanga basa ravo nekuti mwana wangu akafona nezuro akati ko nyaya yepapi zvikanzi nyaya tine munhu apa kuti abate maCID tapa munhu uyu mufonere. Ndobva amufonera kuma11 pano zvikanzi mapepers acho asandapiwa. Saka imi mangwana uyai zvoti atitonga kutoenda ikoko kunasi makuseni asi mwana nekuda kuti mwana awanikwa wamufonera tisati taenda. Saka handizivi kuti zvavari kuita zviri kubva papi. Hongu tozoti vanhu vanorwadziwa asi kurwadziwa kwakwa handioni kuti kurwadziwa. Ndoona sekuti vari kutorwadziwa nenzvimbo yakaiswa because vanga vati inzvimbo yedu anotobva pane mumwe akatombomunetsa achiti inzvimbo yedu aida kumudzinga ipapo. Saka handichatonzwisisi kana kuti mwana wangu asara ari pano zvekuti akauya uda tichatomboenda kupolisi ende vari kuzviita vachiri papapa hatisi vedu kwavanogara mhino paipe area iyoyo handichazivi zvavari kurongera mwana wangu. Hongu mwana wangu pamwe mudzimai wacho ane zvaakaita asi nyaya iri kumapurisa but zvavari kuita zviri kubva papi.
chinovapa simba rekuti vaite zvavari kuita izvo zvichinda kutoona kuti ndivo pamwe ndivo vane munhu akatora mwana. Apa nezuro takaona meseji yakaiswa pagurupu rekuwadzana ndakuperekedza vaenzi vanga vari panapa. Yanga yakanzi mwana uya awanikwa akaendeswa kuna baba wake. Kuita sekuti muroora wangu mwana yasiye mwana wangu. Ndobva taedza kubata vanhu vaifona wakati forwardera message yacho itori mufoni zvoti toda kutoenda naye kutauni kunwadza maCID kuti akaisa message ndiani. Isu mwana takazomuona Manheru. Saka mwana wakamuona kupi? Isu mwana tamuona pano mwana akawanikwa ari kuna baba wake kuwadzana. Handisi tori safe nemwana wangu vanogona kundipondera vana vangu. Ndambobvunza ndikati vana vangu ndewe musangano here zvakanzi havasi. Saka zvakaoma. Haisi nyore kushaya mwana munhu woti ndiri kufunda uchiudzwa kunzi vakachekeresa mwana. Vapiwa mazimari. Iri mota yazvadzi yangu yauya pano kuzoona mwana iye. Tine umwe muvakidzani watataura naye ati achitozvinzwa akange akutofenda nekuti akanga ashokekana zvikuru nekushayikwa kwemwana. Dzimba dzedu dzakangonangana kudai izvozvo ndinechitoona zvineshitika padhoo pake. Mukadzi uyu akatopfura ndiri panze akabereka mwana akatakura bhegi chimbare bhegi rimwe chitsaga bhegi chine chokubata akatoa ina ndazozati akafamba sei paakaenda kuseri kwekurodhi achidzoka akadzoka futi ndiri panze asina mwana akasikotaura nemuneiba yake uyu mukomana anogara mudhomo uyu muneiba akatozondiudza kuti ndaimubvunza kuti zvandasangana nemi kumbare mandiiginoerei isu hatina kutoziva kuti zvaakabuda nemwana akaenda kumbare hatina toziva kuti akasvika kumbare nokuti paakatofura nepamba pangu achidzoka ndakada kutomubvunza kuti asi masiya mwana kumasowe here asi zvakangorambira paririmba nangoti achizoti ashaya mwana futi Saturday achakafura nepamba pangu haangandiudze kuti amaisimba ndakashaya mwana asi akatofura nepamba pangu akatoti mamukasei maisimba ndikati ndamuka mamukasei kwatozoyamwa mukadzi wepa next door ndazo muri kuziva here kuti vashaya mwana ndakaita kunge ndichafenda asi muridzi wemwana haasi kuchema haasi kana kuita sei ndizvo zviri kunyanya kutirwadza isusu panharaunda kuti isusu ndisomuchemera mwana wake waakashaya waakatakura 9 months zviri kutirwadza izvozvo tiri kunyanya kurwadziwa zvakanyanya saka tiri kunyanya kumira apa tichiungana kuti akazviisirei muZimbabwe yese kuti izive kuti ashaya mwana iye asiri kuda kuti tizive nyaya dzake kuti zviri kufamba sei. Akaisa kuisa pagurupu kuti pashayikwa mwana vanhu vemunharaunda ndiani akaisa akaudza akaenda kupolisi hanzi akabva kupolisi akaenda kuZBC vekuZBC vakamuchidzokera nhasi isandi wozoyamandi mwana achinzi ashayikwa rini. Mwana akashayikwa musi weSaturday. Isusu hatina toziva takatorara tisingatoziva kuti next door yashaya mwana takatozozvinzwa yaSunday ndichitowacha Sunday asi akatopfuura Sunday yacho ndichiwacha haangandiudzeni kuti ndashaya mwana asi madhoo edu akananga dzimba dzedu dzakanangana kudai kutozoudzwa nemumwe munhu kuti muri kuziva here kuti pakashayikwa mwana ane 11 months. Iko zvino izvi mwana ari kunzi akawanikwa nezuro kuManheru kuma9 sevanhu vari padhuze hamuna kunzwa here mavoices evanhu vachitaura kana chii? Hapana voice ratanzwa. Inini chandaona 3 AM. Amene changoti ndivhure curtain. Vandavhura curtain pane motikari yati zhii. Kutaurira sound ine sound hombe motikari yo. Vanhu vachibva totanga kupinda mumba. Vanhu vatoti kune murume wangu asi vanhu ava kutotama here pamba apa. Vanhu murume wangu atodongorera zvikanzi havasi kutama ndobva vangane dhuku revati mukadzi apinda mutoilet. Muridzi wemwana aitira wait kuseri kwetoilet. Muridzi wemwana ndiye apedzisira kupinda mumba achibva avhara dhoo. Saka isusu tangofuma tichingoti vanhu vari momba ndatozonzwa vanhu vakutotaura kuti hanzi zviri kunzi mwana awanikwa anga ari mumadziro saka isusu toda kunyatsoona achitiratidza mwana kuti wediwe mwana ndio uyu kunyanya murume wacho mukadzi atisina nabasa naye tikuda kuti murume watandichirwira uyu kuti awane mwana wake toda kuti atiratidze kuti wediwe maneighbors angu mwana uyu otitukisa kuti tine tichirwadziwa wediwe ndakaita kunge ndichafenda da kuri kuti munhu akandiudza anga aripo achihwitinza ndakadonha pamugodhi ndichiti mwana ne 11 months ongoshayikwa anomuwana kupi haataure kana akanzi abengenuka haataure kuti ndiri pai ndiri kupi ndizvo zvayati tichirwadziwa wediwe hakusi kuti tiri kuzvifarira kana tiri kuseka amai ava munhu wechikuru ngavafunge vazive kuti nharaunda iri kurwadziwa amwene vake ava ngavafunge kuziva kuti nharaunda tandichirwadziwa nokuti vakazvishambadza nevasina kuzvishambadza kuti ndashaya mwana hapana anofembera zviri kuitika mumba memunhu asi kuti anchirwadziwa kuti mwana ane 11 months haataura hadii ndo zvanyanya kutibata izvozvo nanhasi tiri kuda kuti murume wacho ndiye ngaauye nemwana aredze maneighbors kuti maneighbors mwana uyu mwana ndakaisa pasi pasocial media
ndozvatiri kunyanya kuda. Kana zvisina kutoitika izvozvo haisi kupera nyaya yacho tikungaramba timira ipapa kana murume uyu asina kutiratidza mwana. Muri kuti kana zvisina kubuda pachena zvisina kuita imi muri kufungire chii? Nokuti hatina kumuona paona mwana usiku ade kunokera dzimba dzesedzi kuti mwana uyu ndamwana uyu tamuwana mumadziro vade kunoka sei vari kungoita zvinhu zvavo private vanokuita private ivo vachiti pekutanga vakamboodza vanhu kuti vashaya mwana. Saka vari kuziva kakwavaenda unotora mwana kana vasingataure kunokera maneighbors mamuchita hondo panapa yekuti mwana uyu tangomwana wari pamadziro asina kutomubata vamubatirei vadibatirei chii mwana uyu vanongafanira tonoshedza polisi kuti yamundionerewo kana kuti maneighbors yamundionerewo mwana ari mumadziro uyu kuti wane humbowo ndisu vanhu veruzhinji ndisineti nehumbowo kuti azoshuwaka mwana ari mumadziro. Ndo zvinonyanya kutirwadza izvo zvikunyanya kutirwadza ruzhinji yese yeZimbabwe. Munhu anozotaura zvaanenge achifunga, munhu anozotaura zvaanenge achidi, asi shungu dzekurwadziwa nokuti zvakaoma wedu kungoti washaya mwana chinhu chakaoma. Chero kushaya murume mukuru cheche kuti ndashaya murume wangu mumba chinhu chakaoma. Handirare handidye ndisingazoti baba vari kupi ko iye mwana wake kana kueredza kana musodzi anga asingachemi kueredza kana musodzi kuti ZBC ndau yendintervire mumba uye uchiziva kuti wakashaya mwana asingatauri pakaoma. Mudzimai uyu pane paari kubuda achita interview yaenda kumapurisa ari kutaura kuti ndakaenda kunotsvaga panaizi panogara mukadzi uyu. Pane humbowo here zvekuti akasvika kumareni koko zveshuwa achitsvaga chiherawo? Aizvozvo handisi kutomboziva. Chandiringoziva ndechokuti akadarika nepamba pangu akabereka mwana akadzoka nepamba pangu asina kubereka mwana. Musi wechingani? Iri Saturday. Musi uri kunzi washayikwa mwana? Mwana nokuti yanzi ari kunzi akazoudza murume wake murume atobva kubasa kuti mwana ari kuzasukwa aenda nemukadzi zvokuti vakazotsvanga vakadisi takatozoziva Saturday ini takatozoziva Sunday ndiyo ndakazozviziva ini kuti pari kushayikwa mwana ndasina tomboziva takatorara hope tisingazivi kuti apa vari kushayikwa mwana. Sunday ndiyo takazozviziva. Vagari vekuno kubudiriro vati havasi kutendeseka kuti mwana uyu akanga abiwa nekuda kwezviri kuitika zvinosanganisira kuti vakatowana simba rekuti vakaenda kunovhura tuckshop ivo vashaya mwana wavo. Hainini hangu zvakandibata samaiwo kuti mwana anongoshayikwa, mwana anonzi ane 11 months anongoshayikwawo munharaunda, saka papo pakaoma nekuti mai avo vari kutonzi vakatoonekwa vachitobuda nemwana vakatokwira kombi vakaenda kwavakaenda vakabereka mwana wavo nechichanganibhegi chavo nebhegi ravo, asi pavakazodzoka havana kudzoka nemwana. Pane munhu akatosangana navo kuZBC uko vakatobereka futi mwana akavamhoresa muneighbor wavo havana kumudaira, ndobva azodzoka akati ko imi hamuna kundidaira sei? Vakati ndandakabatikana ndine pfungwa dzangu dzakawandirwa dzosaka sina kudaira, asi paakadzoka ipapo anga asitorina mwana. Ndopakatanga kutaura mastatement ekuti ndazotorerwa mwana kutuckshop zvikazodii angangotaura mastatement akawanda. Zvichireva here kuti kune vanototaura kuti zveshuwa tuckshop nguva iri kunzi mai havanga vasipo tuckshop yange yakavharika nekuti manheru ndo paiuya murume wacho ivo vaiswera varimo mutuckshop, saka musiwo zveshuwa tuckshop yakaswera yakavharika here? Isusu takazoona tuckshop yakavhurwa musi weSunday patakavharisa tuckshop kuseni kusvika masikati pakavhurwa tuckshop. Ndo patakanovarisa tuckshop ndine zuro takazonovarisa nezuro tuckshop. Sei muti akavarisa matuckshop? Tukava pane matuckshop akawanda, sei makananga kunovarisa iyoyo? Isusu takati simba ravo nderei rekuti iwo munhu washaya mwana wako mudiki ane 11 months wamushaya wotowana simba rekunohodha chingwa nekutotengesa nekutotenga nyama nekutobika zvese mabreakfast uchitokanga mwana asipo, moyo wavo sei usingarwadzi semunhu wemudzimai. Izvozvo asi pane zvazviri kuita kuti mufungidzire nekuti zveshuwa pamwe vaiziva havo kune mwana. Mastatement avo mai avo vaitoratidza kuti vaiziva kuko vakaisa mwana, plus mwana uyu akasike kutanga, mwana uyu akatombonyura mubhaketi remvura umo, asi havana kumbotaurira vanhu kuti mwana wangu anyura. Vakatonge vauda kutotora mwana kuenda naye kumasowe, vakatozobatsirwa nevamwe akazosvinda mwana atopindura maziso kwakuzomusvinda kwakurutsa mvura iyayi. Iyeyu mwana wekushayikwa vacho havana kutomboudzwa futi kuti mwana uyu anga awira mvura. Iye mwana watura nezvake wekushayikwa iyeyu wekushayikwa. Neighbor yacho ndiye akatozomuona kuti mwana awira pai, ndiye akatozomuzivisa kuti mwana anga awira
asi mukadzi haana kuda kubudirawo murume wake pachena kuti sababu mwana wedu uyu angawira mvura. Saka mai vakadaro havana kuvimbika. Hativatruste kana muno munharaunda. Muri kuti mimi murume wacho anga asina kuziya kuti mwana akambowira mubhaketi. Makakwanisa kuchiziya sei kuti murume uyu anga asina kuziya kuti mwana ambowira? Isusu takatozonzwa neneighbor yake akati murume wacho anga asina kutoziva, ndiye akatozomuzivisa kuti mwana anga awira mumvura. Nekuti isati tori kune imwe nhamo yanga iri ndopakaitika nyaya dzekuti mwana awire mvura idzi. Iko zvinezvi mwana tatara nambuya vanyatsota kuti zveshuwa mwana awanikwa. Vakatofamba naye usiku kuenda naye kumapurisa, vakatoenda naye kuchipatara. Mwana uyu ari kunzi awanikwa. Chii chamuri kuda kutaura imimi sevavakidzani? Sekutaura kwamaita vanhu vanga vachinamata kuti mwana uyu awanikwe. Iye zvinezvi mwana awanikwa. Isusu kana patanzwa kuti mwana awanikwa tatofarawo sevanhu vemunharaunda. Asi chatiri kuda ndechekuti ngavatiratidzewo kuti mwana uyu wedu vanhu vamaita yowe muchinetseka tichibatsirana kutsvaga tichishupika. Ngavachitiratidzawo kuti mwana uyu auya vaitoti tukowo tivabatsirawo kutsvaga mwana uyu. Vachitotiudzawo mashoko asingaiti. Nekuti akazopedzisira takutopinduranawo mashoko asingaiti nekuti tatatotsamwawo kuti imimi munogotaura zvisingaiti sei tiri pabishi rekutoti kubatsirei kutsvaga mwana. Kutaura kwakaita mai ava vachiti mwana akatorwa nemunhu anga anogara munharaunda inoyi. Paumbowo huri kupiwa naamai vemwana kuti mwana anga atorwa nemukadzi aiuya achitenga patakishop. Pane here kunyange vamwe vamunoziva imimi vari kuwitnessa zveshuwa pane mukadzi akadaro munharaunda inoyi? Hamuna mukadzi akadaro muno munharaunda. Hatitombomuziva. Kana vanoti chihera vana chihera vakawandisa, but iye chihera wacho vari kutaura kuti haagari munharaunda muno. Hatitombomuziva. Kana kuti tizive kuti anotenga kutakushopu wavo, hatizive ndo anoziyana nekumatakushopu wavo. Isa hatitombomuziva. Murume wacho haakati hamuzive chihera wacho. Akati mukaona shopu yangu yabooster, mukazona ndaita mari dzangu musazoti ndakaromba. Mushure mekunge mwana uyu atoshayikwa. Ndo mashoko akataura. Mwana ashayikwa akataura mashoko yayo? Akati mukazona ndaita mari dzangu musazoti ndakachekeresa ndakaromba. Aitaura kudaro ndiani uye aitaura ari kupi? Mai vacho vaitotaura vari ipapa pamba pava. Mai vemwana? Vakati musazoshamisika ndaita mari dzangu mozoti ndakaromba. Mushure apa munhu ari kudaro akashaya mwana. Saka tinofunga sei kuti munhu ashaya mwana ari kuti musazoshamisika ndaita mari dzangu. Kuratidza kuti kane medzi dzaanenge achiita. Enda munhu asiri kutomborwa anga asingatomborwadziwa. Isusu tisitaitorwadziwa nekuti mwana uyu ashayikwa. Iye anga asingakana basa nazvo. Asingatorwadziwi kana. Hazvibatsiri kuti hanzi munhu unopa munhu wausingazive. Ikastoma inouya kuzotenga. Hautomboiziva kuti inogara papi. Wongoita hanzi ndinoipa mwana kuti hanzi mwana wangu enda oi mwana munotamba naye. Haumuzive. Iye hazive pamba paunogara. Saka unomupa chirudzii mwana iye. Unongo wamutrusta kusvika papi munhu usingazive kuti uzomupa kuti mwana wangu oi zvenyu nekuti muri customer. Mutora henyu mwana munotamba naye. Kuratidza kuti mai ava vakava hazviko. Hakuna kuvimbika kwakadaro pamunhu kuti munhu wausingaziva ari kungopfuurawo nerodhi ari kungokutengerawo angopfuura achingoti ndipewo chingwa. Wototi ndipewo mwana wenyu ndinotamba naye wototi oi henyu munotamba naye. Wamutrusta papi? Wamutrusta papi samai? Wokutoti mai vakazvara mwana wavo vachinyatsokumuda chai kuti mwana wangu ane kiyani mwana wavo. Haungangopi munhu ari kungopfuura nerodhi kuti oi henyu mwana wangu. Hazviiti. Inini imba yangu imba yechitatu kubva pane amai ava. Inini ndakazozvinzwa musi weSandi kunzi kwashayikwa mwana ndatobva kuchechi. But chakaita chisamiso ndazotsvagurudza nyaya ndabvunza vamwe vavakidzani kuti pamba pari kunzi pashayikwa mwana. Vanhu havanga vakavhura takishop makuseni. Zvikanzi mwana akashayikwa Saturday. Ndaitofunga kuti Sandi yachona ndopaya akaita sepa akashayikwa. Zvikanzi mwana akashayikwa Saturday. Ndikati kwagovhura takishop sei mwana wangu atonotenga chingwa iko kumakuseni. Zvikanzi ameno. Ndobva tati muswe nezuro. Ndopatakazongotobatanawo semusha tikati vavhura futi takishop saizvozvo. Mai vacho vakatomuka vakanokuda chingwa makuseni. Saka mota yechingwa yabva baba vacho vakabva vaenda kunotengesa nambuya vacho vakauya apa. Ndobva tangobatana semusha tikati naye vasikana mwana akashayika tikanamatawo tikatsvagawo tikasendawo kumaplatforms akasiyana siyana tichiti tibatsire kutsvaga mwana haana kuwanikwa. Tikati ko simba rekuvhura takishop variwana kupi vachiti vari kushaya mwana. Takaenda zveshuwa makuseni tikanoti aiwa kamwana makamuwana here vakati hatina. Tikati ko takishop mavhurirei bva tangoti vharai takishop
takishop muchavhura mwana aita sei awanikwa. Then masikati ese takaswera tiri panapa tichida kuona kuti chichiri kuitika. Tikazonobvunzana tete vachona dzadza tiri kumasikati ndonga kuma12 patabvunzana tete vacho vakauya. Pane umwe akangobva kwaakabva maiva vakangonobvunza kuti hazvazofamba sei. Ana tete vachona vakabuda panze vakapenga zvokupenga zviya. Vakati vana venyu munavo kudzimba sei muri kubvunzazve mwana wedu munomudii? Itai zvevana venyu, itai zvokumba kwenyu, munofunga kuti isusu hatisi kurwadziwa. Tikati imimi mashaya mwana mai ava vangadai vari pakuona panguva ino tichitovapa kana porridge chairo rekuti idyai mudikani. Nekuti munhu ashaya mwana anenge ari pakungudza but pawa racho ravangava naro kana nesu senharaunda zvakatinetsa. Plus statement yacho yavakapinda nayo yachona iyo yakatinetsa zvokuti takatorova nequestion mark. Saka nhasi tamuka tinzwa nzi mwana awanikwa ari padhoo kuma2 am. Saka tabvunza gogo wangu ari pamugodhi apa. Saka tavabvunza gogo iwawo vatopindura rako zvikanzi zoni hameno ende munobvunza mumba umo handiti munoda kumudzinga munomu. Tikati aiwa isangozwa kuti mwana aripo here, ari safe here, zvikanzi ende munobvunza mwana. Mumba umu dhoo harina kuvhurwa nhasi, window harina kuvhurwa nhasi, curtain harina kuvhurwa nhasi. Mbuya vacho vatoita kubuda vakango nekapisi kadiki diki so vangobuda mbatongodongorera vakati mwana akawanikwa. Saka isu hatina kumuona mwana. Saka isusu takabatikana zvikuru senharaunda hazvinambotiitira zvakanaka. Kuti mwana wezera iroro anoshayikwa mushayikirwo iwoyo otoona vabereki vachiita zvimwe zvinhu mabasa avo semazuva ese. Saka zvinhu zvakatishamisa nanhasi zvichiri kutishamisa. Saka zvokuti mwana awanikwa isusu tangoudzwa hatisi kuziva, hatitorino chokwadi. Isu tichatotenda taona saTomasi kuti mwana awanikwa. Mwana uyu maimuziva here? Vabereki vamaivaziva here vachibereka mwana wavo muchitomuona kuti muti mipa munozoratidzwa kunzi mwana uyu ndiye muri hamamuziva? Mwana wakatobereka tichitoona munharaunda muno. Takshop yavo itori parodhi apa, mukabuda pamukota apa ndo pane takshop. Ipo pai pane chikebhiri icho chiri kuoneka pasaidhi pacho apa ndo pane takshop yavo. Hakusi kurefu. Tinoziva isusu kuti vanhu vanogarisana vavakidzani vamwe vanotaura kuti muvakidzani ndo hama yako yekutanga. Asi iye zvinotichitaura nagogo vari kuti vari kutochira upenyu hwemwana wavo nekuti mashoko avari kunzwa ari kutaura nevavakidzani ari kutovavhundutsa. Imimi sevavakidzani chii chamakabatsira nacho pashayikwa mwana uye iye zvino izvi sevavakidzani muri kuumbiridza sei muri? Alright, isusu sevavakidzani tanga chingotsvagawo nematsvagiro. Mukatarisa munhu wese foni yake iri panapa, munhu anga achingosendawo magurupu akawanda vedu wemwana uyu ndiwo mulaini medu kana mamuwanawo ndo zvatakaitawo. Saka taiti tikauyawo pamba pachida kubvunza kuti zvaapapi ndo paidzingwa vanhu. Sekuti nezo takatozopedzera tagara kunoku munoziva kuti vanhu vanga vakabatikana vane kushushikana vakaswera vakagarira apa ida kuona kuti chichi chaitika. Saka ivo mashoko avaibuditsa manje vaitobuditsawo mashoko aitotyisa kana vavakidzani vacho. Tichitaura nagogo vatipo pari kubuda mashoko evamwe vari kutaura kuti mwana manga machekeresa mwana muda kubooster takshop. Imimi sevavakidzani zvichida pamwe zvakambopindawo munzeve dzenyu pane here vamwe venyuwo vaingotaura kudaro kati mune here zvamaifungidzira imimi kuti ndo zvakaita? Inini mashoko iwayo yanda kumanzwa. Handizive hangu nekuti musi wemande ndakaswera ndisipo. Asi pakazoita kakuchinjana kwemashoko nezuro. Mushure mekunge ana tete vacho vazobuda vachiti imimi mwana uyu hamunei nazvo. Vakati hanzi imimi vana venyu munavo vokudzimba. Saka muri kunetsekana nenyaya yemwana uyu sei, siyanai naye, haisi hama yenyu. Ndo pakaita hasha vanhu. Vakati aiwa kamwana ndo munharaunda ndo mucommunity ndo munhu wese. Munhu wese anga achitsvaga, munhu wese vazhinji vanga vachinamata nezvemwana kuti awanikwa ari mupenyu. Saka inyaya yamakutaura kuti hanzi asi mwana wenyu aiwa inototirwadza. Plus vanhu voti avanga kuti isusu mwana uyu akasabuda takutyirawo vana vadiki vari munharaunda. Pamwe anongonhonga oendesawo muendesero wakaita iyeyu. Ndo zvanga zvichingotaurawo vamwe vavakidzani. Sei muri kuti vanga vakutyira kuti iye anongonhonga oenda muendesero wakaita iyeyu? Sei muri kufungira kuti akaendesa? Aiwa tanga tichifungira kudaro nekuti mai ava vari kunzi ndo vakaenda nemwana wavo kusingazivikanwi. Saka isusu tanchingozofunga kuti nyaya iyi mangwana inogona kutiomera. Ndosaka takaita pressure isusu yekuti isusu mwana ngatimuone ari mupenyu kana kuti akafa tizive kuti mwana akafamba sei. Nekuti ivo zvokuti vakabuda nemwana vari kuzviramba. But pane vanhu apa kuti 4 vakavaona vaine mwana vakadzoka vasina. Inini hangu ndiri kunzwa kutya pandiri panapa nechitiko chakaitika mudunhu munomu. Ndanga ndisipo but ndiri kushamisika kuti nhasi pandamuka makuseni ndiri kunzwa vanhu vari kuti hanzi mwana awanikwa. Tikatouyawo panga pakaungana vanhu vakati sezvo tanga tichinetsikana munharaunda medu munomu ngatichinoona kuti tikoreketedzane navo pamwe chete
kana awanikwa zvinofadza nekuti tese tanga tichinetsekana asi patasvika iye hazvina kutiitira tasvika mune zvakanaka tabva tasikonzi akawanika saka manga mafunga kuita sei asi tanga takatobatikana mufunge zvenyu tanga tisingarare tichitoita maprayers tichinamati nekuti chinhu chakaoma kunzi mwana ashayikwa. Ina hangu semubereki chiri kunyanya kundirwadza ndechekuti handina simba rekupa mwana ane 11 months kumunhu wandisingazivi kungoti enda nemwana wozodzoka naye wandisingazive kana nepamba pake ndoti ndapuhwa phone number dzekuti ndapa munhu mwana kureva kuti mai ava vari kuziva kwavanga vakaisa zvavo mwana wavo kwete kuti vakapa munhu wavasingazive. Saka isusu tiri kuziva kuti mwana uyu kuuya kwaaita auya sei ende achibvepi nekuti kwavanga vakaisa mwana vari kukuziva. Ndofunga nyaya iri kungotenderera vakasangana navo murodhi vachiendesa mwana kumbari varipo ende vakatotaura kudhara kuti takasangana namai ava vakabereka mwana vachienda naye kumbari vozongonzi mwana awanikwa mwana ambenga akashayikwa. Izvozvo chete ndo zviri kungotirwadza kuti tinoziva kuti mwana uyu zvaanga amboshayikwa anga aenda kupi.